Hello guys. Ndiniwe Mtete M2K ndadzoka zvekare ndiri pano paChibanda Media. Okay, zuva ranhasi ndoda kutaura pamusoro penyaya yekuchemerera pabonde. Kuchemerera pabonde, hama dzangu, hakuna kuti iwe ndiwe unochemerera kana kuti murume ndiye anochemerera kana kuti mukadzi ndiye anochemerera. No, mese munokwanisa kuchemerera pabonde. Chinhu chinoita kuti bonde rinakidze kuchemerera, especially kumukadzi. Gonaiwo tuma sounds tokuchemerera. Tunoita kuti even murume wako anzokunakirwa nebonde. Because the moment yaunenge uchichemerera ndio inoita kuti murume anzokunakirwa nebonde. Kuchemerera hakusi kunzi chema and hakusi kunzi ita noise. No. Unochemererawo zviri so sweet zvinokwidzawo mafeelings emurume. Ndo nyaya yekuchemerera pabonde. Zvekare murume anokwanisa kuchemerera pabonde. Chinoita kuti murume achemerere pabonde, iwe mukadzi ukakwanisa kuchemerera. 1, 2, ukakwanisa zvekare kumupa nemoyo wese every mastyle uchimupa, uchimuratidza everything kuti zvinoitwa so, murume anokwanisa kuchemerera pabonde. Kana murume wako asati ambochemerera pabonde, hama dzangu, ziva kuti iwe mukadzi hausi kugona bonde. Murume chaiye anotochemerera pabonde. Kutoti kuchemerera pabonde kunoita murume. Iwe mukadzi kana uchichemerera pabonde, ngazvive so sweet. Ndoda kukupai muenzaniso wemukadzi ari kuchemerera pabonde. Mukadzi kana uchichemerera pabonde, hazvisi kunzita kuti no. Just say, yes, come on. Even kumukuza kuya uri pabonde kunoita kuti murume anzokunakirwa, anzokufara, anzokunzwa kuti ari kugona bonde. Iwe ndiwe unoita kuti murume wako agone bonde, vanhukadzi. Do you know that? Murume wako iwe kuti agone bonde, ndiwe unoita kuti agone bonde. Murume chero achinzi agoni bonde, chero achinzi agoni kuchemerera, chero achinzi agoni kushekesa chiuno. Chiuno chake chinogona kutanga kusheka paunochemerera iwewe. Ukangotanga kuchemerera uchibudisa kamwe kasound kari so sweet, murume wako anokwanisa kugona kusheka chiuno ende agokugutsa. Bonde rinodawo kuchemererwa, kunyanya kuvanhukadzi. Usati ukarara woita sedanda. Kana kuti murume ari kuita basa iwe uri pafoni. Kana kuti murume ari kuita basa iwe wakumudza nyaya dzekuti mafuta apera, ubva hamusisina mumba. No, ukadaro bonde harichanakidze murume wako. Chemerera, mukuze. Come on, daddy. Yes, that's it. Yes, ndo zvinoitwa pabonde. Gona kuchemerera, gona kukuza murume wako. Uone kuti kana iye anotochemererawo pabonde. Hakuna murume anonzi achemereri pabonde. Hakuna murume anonzi agoni bonde. Uye zvekare hakuna mukadzi anonzi agoni bonde. Mukadzi wese unofanira kugona bonde. Kugona kwako bonde ndokugona kwemurume bonde. Ndinotenda hama dzangu, ndiri pano paChibanda Media.